VP Constantino's prominence is growing very much. Panguva ino kuri kubuda pachena kuchionekwa kunzi General panguva ino vari kuita mafair deals. General vari panguva ino vachicalla up kuti mwana wese weZimbabwe ave liberated, munhu wese weZimbabwe akwanise kuwana an equal share. Ndisati mashoko okubuda panguva ino, kunyatsoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga akanyatsa kusiyana nezvigananda and is not here to bribe macitizens panguva ino achivadeceiva. Ndiri wasubscribe, molike, moturn on the bell icon. Makomichi anoposta this picture ramuri kuona raVice President Constantino Chiwenga nethe wife Mini Baloyi. Sezvamuri kuona, obuda nyora achiti, "He is a leader, not a ruler. His ambition is not power, but to see every Zimbabwean living a good life and fulfilling their dreams. He doesn't associate himself with looters, but he listens to the masses and gives and takes their grievances to the president. He is a true definition of a son of the soil. I present VP Constantino Chiwenga to you. Ladies and gentlemen, uyo mutungamiri, haazi mutongi." Ndo mashoko anobuda chitongwa panguva ino Isaac Makomechi. Zviri kuitika panguva ino, tiri kuona kuti panguva ino mafactional fights, they are growing and they are increasing in the ruling party ZANU PF. Panguva ino takaona kuti they were growing zvakanyanya pasocial media, but in recent weeks takaona akanga akupinda pamapublic rallies amakaona akafanana nana Paul Tungwarara, amozoona panguva ino akazomisiwa noda kwokuti panguva ino anga anyanyisa zvinhu zvaiitika pasocial media, vanhu vachinge vakatsamwa, vanhu vakagumbuka, vagumbukira imwe faction. But panguva ino zvakuzospilla marallies. ZANU yakaona yakati, kwazvakuenda uku kwakumatero, bato rinoputika." Panguva ino zvazvabisiwa, but toona kuti people vanombopiwa mawarnings pasocial media, but panguva ino unozoona kuti vanhu, they are just expressing themselves, mumwe nemumwe anochisapota faction yake. Zvamuri kuona zviri kuitwa namakomeji. Mbotidzai mafunguro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, sana subscribe, like, chit on the bell icon.